Nhasi ndarasikira kunzvimbo yekubhema Valley kunonzi kumaturi uko ndo kwandiri. Ndasvikawo pane mumwe musha pane zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndanzwa nekarinyere kupe kunzi pane mudzimai ari kubuda honye kunhengo yake. Saka ndakwanisa kuti ndinge ndichisvika pamusha ipapa tinzwe kuti zvakafamba sei kuti zvinhu zvinge zvichidaro. Right. Makadiko wana Mwari? Tinofara kana muchifara? Tinofara hedu. Ndaida kuziya kuti pane nhau yandafambira panapa yatambotaura iyi watete zvakamira sei? Nini ndaidana noumweni mukomana. Ofichi ndasingazivi kuti murume munhu. Saka pakazongoyo umwe mukadzi obvati iwo musikana ndakazotudana nemurume wangu. Obva ndati kwa murume wenyu ndiani? Zvikazi murume wangu ndi Howard unodana naye. Obva ndamufonera Howard yo unontaurira sei kuti une mukadzi waindinyepera uchindiitisa uchititi ndo kurora ropinda marriage newewo. Saka izvizvi mukadzi wako akuya panapa achiti iwo mukadzi wakanyepera kuti andina mukadzi. Saka zvinhu zvakatondishamisawo ndikatanga onetsana naHoward uya. Mukadzi wacho akauya panapa akandibhechera kuti bhechi ndokuendera kwambuya story. Regai nditaure ndichiti iye kutaura kungagona kumunetsa kana kuita sei sekuti toda kukumbirawo rubatsiro. Uyu munin'ina wangu akaita dambudziko rekudanana nemunhu waifambidzana naye. Afambidzana naye munhu uyu waivirana zvisingaiti asina kunge akaudzirwa kunzi ndine mukadzi. Saka zvadaro asina kuti ndine mukadzi aingouya achifambidzana zvakanaka. Pakazoita mumwe mukadzi akauya pamba achiita sekuti akapopota pakutanga. Achibvunza kuti zvakamira sei achiita sekuti aipopota. Uyu ndobva atsanangura sekuti tisingazivi kuti munhu zvakamira sei kana kuti zvakafamba sei. Ndobva aenda. Kechipiri ndobva adzoka tanga taane ruzivo rwekuti munhu uyu mukadzi wemurume waaifambidzana naye. Ndobva aita sekuti akapopota futi achingoti uchazviona. Saka tinonge takaziva kuti kuzviona kwacho kuita sei. Ndobva aenda. Asi aita sekuti anga akutoda kurwa naye. Saka ndopandakati musaita zvekurwa chingwetai zvekutaurirana. Vakatadza kana kunzwisisana kuti wataurirana zvekuti wanzwisisane. Uyu ndobva aenda. Ndobva azouya futi kechitatu. Ndopakasiya ataura kuti aiwa zvandinoda kuita inini ndinozviziva ndoda kuenda kuna anonzi Gogo Story. Saka isusu nekusazivawo nekwatiri izvezvi tiri kurewo kwekuti nzvimbo yedu chakati sarei zvakanyanya. Saka takangotiwa hameno tichazongona zvichange zvakuitika. Ndopandakazonzwa munin'ina wangu akundiudza kuti autanga kubuda honye. Pakutanga akangonditi ndabuda honye imwe. Saka sekuti honye dziya dzinenge dzemunhu agadzirwa dzanga dzakuwanda. Dzichiwanda zvekuti pazuva anogona kuzadza kana kapu. Pazuva anogona kuzadza kana kapu. Saka tiri kutotiwo titonetseka nekuti munhu uyu akaita sei kuti munhu uyu azobuda honye. Saka zvane nguva yakareba sei zvinhu izvi zvakadai? Sekutaura kwatiri kuita izvezvi zvane nguva yakati rebei sekuti mukamutarisa izvezvi mwiri wake hausichariwo kana mukatarisawo fesi yake izvezvi zviautoratidza kuti munhu uyu arwadziwa ane nguva yakareba zvichiitika. Right. Saka makambofambawo here kune vamwe vanoitawo zvechiwanhu kana kumaprofita? Amen. Kufamba tiri kuzamawo nepatinogonawo sekutiwo taitawo vana hatina hedu kunyanya kukura zvekuti takura. But petaenda pachona taendawo pairi patatu zviri kutaurwa zvacho nezviri kuitika hazvina kana machenges atiri kukwanisa kuti tione izvezvizvi. Alright. Saka zvikaramba zvakadai muri kufunga kuti muchaita sei manje? Zvikaramba zvakadai taakutokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti mungakwanisawo here kutibatsira kana paino kwamunozivawo kune vanhu vanobatsira chaizvo zvekuti munhu angakwanisawo kurarama uye honye dzinokwanisawo kumira. Because akaramba akadai handina kuona upenyu hwake huchienda mberi bandawana agumira padhuze. Alright. Saka ivo vachitaura vari kuti honye idzi wanenge wachinzwa dziri kutobva mudumbu dzichitofamba here? Wanoti ivo vanonzwa kuita sei? Dzinoita sekuti honye idzi dzinoita kunge dzinovava here dzichibuda. Ndo mabudira ndo matauriro anenge achizviita kuti ndinotodzinzwa kuti izvezvizvi dzaakubuda. Alright. Ende hadzina nguva yekuti dzinokwanisa kuti dzinobuda nguva yakati dzinonga dzichingobuda padzichero padzangodira dzinongobuda. Ende dzinenge dzautokwanisa kutofamba kubuda nekumakumbo kana akagara pasi.
Alright, muri yeZimbabwe ndo chitiko chiri kuno kunhasi, ndofunga mangonzwawo ndo pamushapandiri anzi kana pachinge paine vanokwanisawo kubatsira mudzimai ari kubuda honye kunhengo yake, saka makasunungukawo kunge muchibatsirawo mhuri iyoyo, tinokutendai. Ndo zviri kuno. Zita ndinonzi DJ T1, tiri pano pa Teachkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza.